Vakazoi muri Zimbabwe kusanganazve kwatiri kuita zuva ranhasi muri kutondera tiri kumba kwaGringo kuHarare. Nhasi uno tiri kwaRusape kwaRukweza uko tiri kumuradzika. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nhasi uno tiri kuda kuti timbotaura nehama neshamwari vana vechikoro nevese vakatikomberedza vese vanoziva nezveupenyu hwaGringo. Panapa ndine mwana wechikoro. Tingade kuti utitaurirewo zvaunoziva pamusoro pemutambi anonzi Gringo. Ini ndamira panapa semwana wechikoro parikweza. Gringo aive munhu wataiziva zvisingaiti, munhu watainza kuti aive munhu anga ine mwoyo wakanaka, aifara zvisingaiti nevanhu, anga akasununguka zvisingaiti, anga asina kureruka. Tabatikana nekurwadziwa kwake nekushayikirwa neiye munhu mukuru akabvaonekwa chikoro kwatiri kudzidza napapa. Akatipa example kutiratidza kuti kumaarts kune nzira yekurarama nayo. Kana uchizinga wapinda mukati meupenyu momo hauzoshayi zvekuita, kungova creative kwako chete nongone mararamiro nezvinotenda. Ini ndetikuti ndachera ndinodzidza paRukweza high school. Ndakura pamusoro pezvaGringo. Gringo munhu wandaiziyawo. Zvino zvandakanzwa kuti akashayika, ndakanzwa kurwadziwa zvisingaiti. Ndasoendayo kunokuti tinochemawo nevamwe tiri pamwe chete. Alice Macheni ndodzidza paRukweza. Sekukura kwatakaita taingoona madramas aGringo nekudzidzisa kwaitiitawo nekunakidza kwaitiitawo. Saka ndarwadza zvikuru nekushayika kwakatiti. Panapa takauinga munhu anonzi Gringo. Gringo munhu anonzi iselebho remunhu wese kuZimbabwe. Mwana wese weZimbabwe anoziva kuti Gringo anga iselebho. Saka tese katotaura kuti tarwadzirwa nemunhu wekao. Nawe kuti munhu aizikanwa nemunhu wese. Wakomana ngatichemei tiri parudo. Tauinga nevanhu vemasowe nevanhu vechipi dzakasiyana. Ini ndarwadzirwa nechido chachine munhu. Bozi yanga iri selebho munhu wese anachikoro munoziva here? Handizvo here? Ndizvo. Saka chika ndaraunda ndoti mudaraunda Gringo munhu akafanana china passion java. Saka tautaura pana uye upenyu hwake totaura tarwadzirwa mhuri yeZimbabwe yese. Tine urombo nokufa kwemushakabvu wedu. Tinonzwa kusiriswa zvikuru kwazvo nokuti munhu anga akanaka munharaunda yedu. Hatina kumbonzwa kana bopoto kana chii. Akasvika panguva yake yekuitawo madhirama aiita, zvese zvinhu zvaingotifadza. Kana imo munharaunda muno tarasikirwa zvisingaiti, tinonzwa kusuwa zvikuru, tichichema pamwe chete nawo nemhuri yose. Taikumbira kuti vanhu vose vanzwe mwoyo werudo netsitsi pamusha wemushakabvu, nokuonawo mhuri yake kuti igorarama upenyu hwakanaka semararamiro aita baba vavo. Varambe vakadaro, varege kurasha tsika dzababa vavo nedzidziso dzababa vavo, varambe vari muchitarisiro kuti vakure vari vana vane tsika nerudo mukati menharaunda. Tinonzwa kusurukirwa zvikuru nokushayikirwa nemushakabvu wedu. Tatenda. Manzwa ka mashoko anovaka, mashoko anovaraidza, mashoko pamusoro pemushakabvu Gringo uyo aizikanwa nezita rekuti Lazarus Bohora. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media, and remember, Drumas Media taking you to another level. Gringo aiti kana achiverenga anotangira pa22. Obva ati 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 22. Muri yeZimbabwe izvi ndizvo zvimwe zviri kuitika muno
marusape parukweza apo tiri kuradzika gamba muarts industry. Gringo uyo aizikanwa nezita rekuti Lazarus Boora. Vamuri kuona vanhu vamwe vakashanda navo vachiri kurangarira Timina Bonzo, ndofunga muri kumuonapo ari kushamatatawo zvakare kuimba. Chandingade kukuzivisai ndechekuti panguva ino tichakupai vataura vakawanda, asi chatingade kukuzivisai zvakare ndechekuti paratidza kubatana kwevanhu vemuarts industry, although vaongorori vati izvo vanhu havafanirwi kungobatana chete kana paitika rufu, nekuti nhasi uno vauya kuzochema, asi paakanga achirwara hapana kana akamboitawo pfungwa dzekuti aende anobvisawo kamari kake kuti munhu ararame. Saka vari kuti ngatiregedzei kuda kuzochemana, mumwe afa, ngatichemanei tiri vapenyu. Saka panguva ino regai timbokusiyai mumaoko evatauri vakasiyana-siyana, asi chatingade kukuzivisai ndechekuti parufu rwaGringo panga pasingaite kunge parufu, sezvamunoziva imimi vatambi ava vemadhirama upenyu hwavo hwokuekta huri muropa, chidhirama chingori muropa. Chimwezve chataona isusu veDrumas Media ndechekuti vaimbi vauya kuzobata maoko taona vaviri chete. Hameno kuti ruzhinji rwuripi, ruzhinji rwakatsamwei, hatizive zvakare kuti arts industry vanogovana here kuti ava ndeve magitare kwavo, ava ndeve kuekta kwavo, asi ndo zvimwe zvataona zvatisuwisa. Regai nguva ino tipe kwavari, tiriuda kungokuratidzai zvanga zvichiitika, asi musakanganwe tichazokunzirai chirongwa chinonzi Gringo Forever Missed. Sezvamunoziva imisu veDrumas Media tinozivikanwa zvikuru nekuongorora nhoroondo dzevashakabvu. Chimwezve chamungade kuziva mhuri yeZimbabwe ndechekuti pazosvikira Gringo kushayika anga ava mupostori, ndofunga vazhinji munoziva kuti aimbori nerasta iro akazopedzesera abvisa, anga achitoshedzwa nezita rekunzi Madzibaba Gabros ndo zita rake. Naizvozvo vatungamira kuvigwa kwake ndeve chipostori, ndeve chechi yechipostori. Handina angokwanisa kunyatsowana zita rechechi yacho, asi chandingade kukuzivisai ndechekuti vanga vachishedzwa nezita rekunzi Madzibaba Gabros. Ndingati changa chichinyanya kufadza ndechekuti panga pachisvika vatambi vemadhirama ava, vanhu vanga vachiita ruzha rwokupemberera kuratidza kuti aiwaka tinokuzivai. Vamwe vacho vanoonekwa online, vamwe vachionekwa pamaterevhizheni, vanga vakawandisa. Semaonero amuri kuita iwaya vanoziva madhirama anobuda paZBC TV, vazhinji vanokwanisa kunge vachiona vairi vatatu vavanoziva. Saka tingati isusu dhirama raGringo harina kuperera kunana maepisodes aakaita aya. Iyi ndo
last episode panga pachitoactwa vanhu vanga vachifara zviya zvekuti hanzi vip ari kupa speech panga pasina izvozvo panga pachingoti artist akasvika potomboitika ruzha zvotombomira. Like I alluded before, we said it's drama at a funeral. We are just noticing the arriving of Kapupi at Gringo's funeral, and as you can see, everyone has turned their focus on Kapupi who has just arrived, and we see that Kapupi cannot even stand as he is crying. As I can see, he's about to faint. That's Kapupi at Gringo's funeral. Should we say this is a drama, or should we say this is pure grief? It's up to you, Zimbabwean family. It's up to you. Should we cheer or should we cry? We are here at Gringo's funeral. Ndatinini kubva nhasi andika ndakunzi matsanga bora ndawenyu panyaradzo ndichange ndinemi ndichikutsigira ndika pane zvose zvinonetsa ndicharamba ndinemi nyange kumakomedi angu ndechikutaura kuti musakangana kwarukweza pabora pakabva zino pasara rimwe ramera matsanga ndinemi forever. Kwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Gwara upenyu ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho ndiwo akatipa vabatsiri ava vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Mushauna harangero tokumbira kakunemi naye mdzimire mabereka ana amutina mpururuka naye mukanyayo mandibaya tokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi nzira dzimwe chete anoda kuchitendero achida kuchiwana tese tiri vamwe chete uwewererenje takumbira shumba onakanda kutenderere wati pagwara reupenyu. Don't forget to subscribe to Drumas Media, and remember, Drumas Media taking you to another level.
Zvakanaka. Kodati ndiintroduce vachigorimbo vanova baba vatiri kufamba navo. Vazhinji tinovaziva nekuti Mr. Huni. Regai vambotaura nesu, ngativarere maoko. Mumwe wedu atisiya naye, asi zvaakatisira tinazo. Pane vamwe vachida kutaura naye. Mutakunanzwa uri pano mukaramba muchitaura munopotsa. Mumwe wedu atisiya, asi vanhu vese vari pano tauya takakugadzirirai zokuti mungoyeukawo zvishomanene hama yedu. Ini ndinoitwa Chatibutawo, vanondiziva ndakaita nchinzi Godobori. Asanga mazuva ekupedzisira kushanda pane production yena Gringo. Rega ndikutore chidimbu. Gringo ndakagara naye mumusha wemabvuku tichitanga 1980s. Tichiita zvedrama kuchikoro. Tichidzidziswa nevatinoti vasibenge kana makaona mastudio 263 vainzi vaSharon. Ndo vakati guruma tina Gringo kuma 80s. Kuma 90s ndo batafunga kufoma ainzi madrama groups. Pano nema community halls. Ainzi vanaenda monoita zvamunoita for free nemakanzu. Saka takatanga kuita madrama kune yainzi yamaguchi. Yamaguchi aive karate yadzidzisa kurova nemadrama. Tikaona kuti iri kubata zvakawanda ndo patakafunga kuenda kune yainzi Chamuka Theatre Productions yaitarisa zvekuacta zvega zvega. Taifoma tirisu vana vemumabvuku. Takanga taine chinangwa isusu chekuti titsvage mari. Rega ndikutaurire murume anonzi Bora. Mari aiziva. Ende zviye zvoti yangu airare kuseri kwedhonge mutsvairo hazvi zveacting ichokwadi. Pamabasa ese andakaita anopfuura 200 naBora. Pane rimwe chete 1 out of 200 risina kubhadharwa. Mamwe ese taita sei taibhadharwa. Chibva ipapo rega ndikutaurire tiri muno Marikweza. Ndakagara pano gore rese achigara imba ine 2 rooms. Paine chimuti apa. Chimuti ichocho chaishungurudza Bora. Chimuti ichocho kushungurudza vachaita Bora chaigara mazizi. Saka mazizi aya paaiuya usiku nekuseni akamutuma kufunga kuti Chati indonzi Chati. Ndakanga ndakarara zvikanzi ndakuenda unotsvaga madzibaba anditarisire upenyu. Pane vanonzi madzibaba Peter meno kuzasuku akamuka akandisiya. Ndiye munhu akatanga kukonsautwa naBora mupostori achindisiya ndiri mumba umu. Ndakarara pa2 rooms yaiwo nenye chimuti chaivapa chaiwirira mazizi. Pane zvaakanga aona. Murume uyu airidza ngoma zvekuti iye zvino paari kuti asikuda ngoma paakaridza zvakakwana kumatheatre groups. Hapana airidzirana naye ngoma. Munhu wandakagara naye kusvikira asvike pakufa. Tabva ipapo takapinda zvikoro. Zvandiri kuti anotsvaga mari taichinjisa mabhodhoro. Mwana uya nebhodhoro kuti aone madrama edu yainzi Gringo Versus Officer. Pane anonzi Spili nomwe wataishanda naye akashaya. Aipinda nebhodhoro kana asina mari. Chaida chinangwa chakaida kuti theatre yataiti theatre acting isvike kumunhu. Pane pamwe pekuti vana vakaita vairi vatatu aitouya kuti ngatichingoitai free kuti mwana wese adzidze. Saka pandinoda kutsanangurirai murume uyu aiziva mari. Ndakashanda naGringo tikaenda maschools tisapotwa neNational Arts Council neMinistry of Education and Culture. Tatsati tabatanidzwa naSports varipo apa. Taipiwa tsamba dzekuenda kunodzidzisa. Zvese izvo zvakaitwa naBora. Chinangwa chake chichoda kuti arts dzibudirire. Saka pari zvino chandiri kuziva arts dzaita chibhakera chabvisa mazino aive navo mawende kunga andiinawo. Nekuti abva takura haachamera. Gepi raBora aenda netalent yake. Aenda nebrand. Taive nekambani yainzi Gringo Versus Officer. Yatovharika nokuti ndiye aienda pamberi. Takaita maroad shows. Mabasa andataura ndakashanda naye akawanda. Murume akabatsira muupenyu hwangu. Ndanda kumuti tsano nokuti ndichirandwi ndakaroora moyo. Zvatinoziva ndezvokuti kana nguva yasvika, nguva inenge yasvika, toda kuvatenda madoctors, toda kutenda vese vabatsira industry yedu kuti ticheme gamba, because Lazarus Bora igamba. Nhasi tauya kuzoti gamba redu tionekane naro.
taziona zvaitika panapa nekuti Lazarus anga ari gamba. Hazvinei nokuti vamwe vanenge vachifungei, hazvisi zvokukumbira kuti kunyorerwe kumwe kuti aitwe gamba. Gamba igamba remadzi. Tauya isi kuzochema gamba. Tichizivawo kuti Zimbabwe yese, vanhu vese vange vachiziva mabasa aLazarus. Tanzwa kuti akatanga kuacta muna 1984 ari mwana wechikoro. At that time he made a decision that he's going to pursue his vision, and that dream is the dream we celebrate. Tichiti munhu kana ane chipo chaakapiwa naMwari, tendera kuti chipo chako chikuvhurire nzira. Ndapiwa mukana wekuti ndimiririre sangano rinonzi ZBC kana kuti Zimbabwe Broadcasting Corporation. Ndo sangano rakakwanisa kuona tarenda kana chipo chakanga chakapiwa mukomana anonzi Lazarus Boora, akazova neprogram kana mutambo wakakosha ukaita mukurumbira, ukaonekwa nevanhu vakawanda vanodarika mamiliyoni. Hazvina kundishamisa ndichisvika panapa ndichiona kuwanda kwakaita vanhu vauya kuzochema nesu, nekuti ndinoziva kuti Lazarus Boora mukomana kana murume akaita basa ari panhepfenyuro yeZBC paTV, pamutambo waibatwa nevakomana vainzana Chihombori nevamwe ndofunga vatinavo pano vamuri ngoona mazita avo handingapedze, vana baba Chigorimbo, vana baba Gweshe Gweshe, vana Madhumbe, vana Filimoni, vese vakapiwa mukana neZimbabwe Broadcasting Corporation kuti zvipo zvavo zvavakapiwa naMwari zvekuratidza nyika yeZimbabwe kuti tine zvipo zvakakosha zvakasiyana siyana. Nhepfenyuro yeZBC yakapa mukana kune vanhu ivavo vanosanganisa hama yedu yatisiya nhasi anonzi Lazarus Boora. Takarealize as an association private practitioners kuti if we use our resources for our people, zviro zvinogona kutifambira, because mukatarisisa semukomana wayo washaya Gringo, problem yakatika kwaari ndeyekuti akanonoka kuti awane medical attention nenyaya yekuti anga achishayiwa mari yemazuva ano. So isu takarealiza kuti hapana chatinoruza isu tikati timutore timuise kuzvipatara zvedu, timuise kune ana chiremba vakati wandei, because tiri association yakazara madhokita more than 400 vari kurana private practice muno muZimbabwe, dotted around the whole of Zimbabwe. Saka takaona kuti zvaiva nyore, mibhedha tinayo yekuadhimita, mishonga yekupa tinayo, maexres tinayo, malaboratory service tinayo, because tine mamembers ese ane private practice vakangobatana pamucheto vakati aiwa uyu munhu wakatifadza muZimbabwe mose, tinoda kuti tirambe tichimubatsira, toda kuti kana zvaizoita aidera akazotitendawo akararama obva adzokera back kundoshandira mhuri yake. So we decided kuti hasi Gringo chete wakatakachiitira, tinotoda kuti tinotonzwa kuti macelebrities nevamwe vanhu maartists vaimbi unongozonzwa kuti vafa painful death kuti mumwe atozika munhu akafira kupi, mumwe anonzi akafa shaya mushonga waBP, mumwe anonzi akafa shaya kana kuti mushonga weasima chaiwo. Yeti isusu madoctors emuno munyika vakatirena imo muno muZimbabwe tichitadza kubatsira, asi kuti takazodecide no as part of our corporate social responsibility zvirevi kuti madhokita anongovapo kuita profit yachete, tinokwanisa kuitawo zvakawanda zvokubatsira saizvozvo, ende tinoda kuti tirambe tichitongoenda mberi tichibatsira saizvozvo, ende tinoda kuti once tatoudzwa chete kuti ningi uyo ari kutambudzika, isusu tinouya anytime. Zvingatonedza njo tese singatozivi, tikangotoudzwa especially with authoritative bodies dzinoona kana maartists aya nemamusician for example National Arts Council vakati aletawo kuti tine mumwe wedu akati asingadai so, it's just a phone call and we are always there. Because if you notice pandakataura nefamily yacho ndichiudza media kuti mukomana washaya nei,
ndakavakumbira kuti nditaurire nyika chokwadi sezvo vanhu vanga kufambisa mashoko ekuti Gringo afa yanga asati afa, kuti Gringo wakaita kenza yestomach yakaspreada muviri wese, yanga yabata liver, yanga yabata kidney, yanga yabata maura isi. Saka ikenza yakuratidza kuti yanga yatodevelopa almost 4 years or so dzapfuura zvichireva kuti dai akanga akakwanisa kuti awana kuvhenekwa zvakanaka panguva yose yakanga achirwara, aitaura kuti anobva zvakanaka, achipera muviri achityira, yadiri akabatwa eli. Zvimwe nhasi uno mukomana dera ari mupenyu because aigona kungoparidza yatobviswa, but paakazopresenta tizomuona tiita masikani one Sunday kuti palapa ndo mamiriro aita situation. Tichiudza marelatives acho ndakavatora pasaidi iyi hatirange tamunza tikati varume naanamai nanababa chokwadi ndeichi, amai nemadzimai vacho nemwana, chokwadi ndechekuti mukomana wayo hapasina kwaachaenda. Nguva yake yasvika palevhel yakaipana kuti kenza yake yabata munhengo dzese, wapinda murenal failure, waita liver failure, waita mvura mudumbu, yakuzarigwa uradzana yabaya mumapapu noti pax-ray yaibatwa futi, zvanga zvakatoshata zvichiminzisira. Saka kurudziro yangu ndingangoda kukuudzai ndeyekuti dai even maartists aya afoma a very good association yavanoziva naregister ravo, kuti zviri nyore kukumbira as an association than as an individual. Kukumbira kuti umwe wedu nhingi muactor, umwe wedu nhingi muactor ari kuita problem yakati, kana kuti umwe wedu ari kurwara kwakati muimbi, kana kuti ari kushaya zvakati, zviri nyore kukumbira imwe kusika kana even medical attention from an association like ours, kana kubva kana kukumbira kana financial support chaiko, zviri nyore as an association. But dambudziko riripo ndoda kuti muzive ndechekuti vanhu ava havana unity muart industry, and the lack of unity iyo ndiyo ichaita kuti vazhinji vafe, because right now umwe anenge ari popular panguva idzodzo haana basa nekuziva kuti umwe wake ambodonha mumazuva ano ari kupi. Iyoyo nyaya iyoyo is very critical. There's no unity in the art industry, and I pray that these people get united and speak with one voice and ask with one voice. It makes life very easy for them. Ndakapiwa eko ndikanzi ndiende ndonoita sei, ndonotora Gringo kumba. Saka washaya kudaro ndini ndakamutakura shuwa kuenda naye kuchipatara kwaakazonoshaira. Saka kuti ndisawanike ndine kuti Gringo waiactor, you can see panapa pane maactors akawandisa. Vaimbi tiri vashoma, ndafunga ndaona Simon mutambi ndiye wandaona ari pano mumwe na Fred pawasvika mamai ndakapfupi. Zvanga zvisingaite kuti mamemories ndinawo ekuti ndini ndakamutora shuwa ndikaenda naye kuchipatara, woshaya wovigwa ndisipo, ndorega kuenda kurufu vacho ndangobatikana ndikati I've got to go kupi kwari kwese. Ini ndinotwa Edmos Kimo, muimbi wedzimbo dzechitendero, gospel artist. Ndodaira mukoma Gringo, ndakashandawo nawo inini pane zvokuimba. Vazhinji vangangoziva vachiita zvokuactor, but pari zvino tingangokuzivisaiwo kuti Mr. Gringo vanga vachiita futi zvokuimba. Ndakatoshandawo nawo inini pane zvokuimba paalbum rangu rinonzi Zambuko raMwari randakaita muna 2018. Zvakare video racho izvezvi ratova ready. Tazviitire kuti vazhinji vangagona kuzoshamisika vakuona futi zvichinzi featuring Gringo. Vanhu voshamisika kuti Gringo ko amuka here. Aiwa, pane basa raakanga atoshanda kare nesuwo vamwe wakaitawo sesu. Saka tinongoti kumhuri yeZimbabwe tarasindirwa zvikuru negamba. Munhu wandanga ndichitarisira zvikuru kuti taikwanisa kuzonge tichisvika pane imwe level, asi pari zvino aiwa tongangoti kutonga kwaMwari. Ndingade kambo kamakashanda na Gringo mumbotiimbirawo mbichana. Kambo katakaimba na mukoma Gringo kambo kanoedza iko kusimbaradza munhu kana achinge ari pamatambudziko upenyu hwake huchinge huchimuomera kubudikidza nemamiriro eupenyu, kanonzi Zodzo. Kana katakaimba tichitiko Zodzo yaMwari inouya sadambudziko, Zodzo yaMwari inouya sadambudziko, mamwe maropafadzo anouya sadambudziko, kubata mukadzi nechikomba ndiMwari watokuyambutsa, kubata mukadzi nechikomba ndiMwari watokuyambutsa, kubata murume nechifeve ndiMwari watokuyambutsa, usazomutema nedemo auo, usazomutema nedemo auo, usazomutema nepoto. Lazarus Bora aizoti paanengoactari Gringo murume wekuti akanga achinyatsopinda mumudhi yacho kana kuti mukarekta, zvokuti
kana paitikwa kudya ishuwa waidya unyatsotaura kudya kana paitikwa zvehasha zvokuti patiriida izvo zvanobva saiti inoda kuseka munhu useka inoda kunyepera munhu obva anyatsonyepa chaizvo chaizvo saka munhu wokuti chero iwewo wanga ukarekta kana uriwe unenge uchiita dialogue ashwa unyatsoona kuti yes but apa iye aigona kupinza zvimwe zvinhu zvokuti aicreata iri pascript. It was very creative zvokuti waigona kuzoti watosita kufunga kuti topindura chiti kudii nokuti wanga usina kutarisira zvakabvunza yakadaro asi zviri inline online nestori yacho. Saka ndokuziva kwandinoita zvokuti kuti ndingafunga kuti pane mumwe munhu ari creative saGringo handifungi kuti achadai. Ndaiona pamaiekta iwo wainyanyetwa kunge munhu asingafunge, kunge munhu akapusa-pusa. Sei wakabvuma role iyo? Ya role iyoyo ndaida kuteya kuti kune vamwe vanhu vakadaro like pandainzi ndikanzi nemusikana pinda mumba kuti hazvina mahwanire akadaro. Apa ndaida kuratidza inoratidza iwo kuti inini ndanga ndiri munhu wokumusha ndangodiona housemate town. Saka idzidziso yandaida kuvanhu ngoti munhu akumusha anongotya kungoti inono vanhu kuti upinde mumba zvinotyisa zvinodii. Saka ndozvandaida kuratidza izvozvo kuti nokuti zvezvakare mahouse girl haafaniri kupota idzidziso yataiva pakuti hafaniri kupota vachipinza vakomana vavo kana mabosses avo vari away. Wakamborumiswa nemago zvakare? Ndakamborumiswa nemago. Ndainyengerera chimungo kandichinzi indau turure nhingi bhora riri pamusoro pomudhapo. Saka ipapo pamine mago yaiziva Gringo yaiziva kuti mine mago. Saka izvozvo ndaida kuimpresa mukadzi kuti ndakadidi zvese izvo ndizvo zvandaenda parufu pemba zvinobhofanana. Ndaida kuimpresa chete musikana kuti. Saka tingati kuzosvikira afe pane urongwa hwanga uripo here wekuti maitarisira kuti munogona kutongoita another production again? Ya urongwa hwanga uripo wekuita imwe production hwanga huripo, asi ungoti inini zvangu ndini ndakabhedaenda awe zvokuti pavakazoita vana Gringo iyai nevakazoita kuti Gringo marini ndandisipo neyandi Gringo troublemaker ndandisisipo. Chekutanga ndakuti nematambudziko eZimbabwe nematambudziko nemaartists ose especially macomedians nekuti kukura kwedu isusu kusvika kwiri pandiri panapa nhasi ndaifollowa madrama mukoma Gringo series. I miss every episode and I learned a lot from him, especially in terms of characterization. Zvimwe zvezvinhu zvandoti ndakaita saBauren as an actor ndakatoizvipa kuna mukoma Gringo, so ndarasikirwa chaizvo. And as my comedians, I think Shafana it is association with the Sobatana, John Laputi, the ship is a teenager association with comedians, and I shall like this when they something. So Brangeta Nematambuti. This is a message from Enoch Chihombori, the creator of Gringo. As you all know, is now based in South Africa, and he couldn't make it because of obvious reasons of COVID and stuff like that. So it's in Shona, and I'm going to start reading. We're supposed to do it at the house, but because of time, we failed to do so. Pamusoro iyi hamane shamwari ndokumbirawo kutaura naLazarus Boora. Lazi uchiri kurangarira here gore ratakasangana? Ndakatenda nyadenga kuti wandisanganisa nemunhu ane tarenda rinoyemurika serako. Ndichiri kurangarira uchititaurira kuti chido chako chaiva chekuita zvemutambo uchifadza vanhu. Shamwari, ndinofunga kuti munhu wese anopupura kuti chido ichi wakachizadzisa. Wakafadza ruzhinji, wakaunza mufaro mudzimba zhinji,
wakaunza kunyemwerera kuzviso zvevanhu. Uchiri kuyeuka here gore ratakaita mutambo wedu wekutanga? Uchiri kuyeuka here tichifamba muGlenview tichiteverwa neruzhinji rwevanhu? Uchiri kuyeuka here gore rawakapiwa mutambo wezvemutambo wenama? Uchiri kuyeuka here mufaro wataiva nawo pese pataiita mitambo yedu? Uchiri kuyeuka here tarisiro yataiva nayo patakapedza kuita mutambo wedu Gringo the Troublemaker? Hongulazi mitambo yedu yese taiita tiine tarisiro. Nhasi wafunga kutisiya, shamwari yangu. Tarisiro yedu yakazadziswa here? Ndopindura ndichiti chii? Waisimbondiudza paiva nechido chako Lazi. Shungu dzako ndaidziziva. Pane nguva dzataimbogara pasi ndichikuudzawo zvandaiona zvainetsa mubasa redu remitambo. Asi ndinorangarira nguva zhinji uchindiudza kuti tinokunda chete Enoki. Wakandipa simba rekunyora Lazi. Zvisinei, samatenga vaita matongero avo. Ndinoda kukutenda nenguva yako yawakakwanisa kundipa uye netarenda rako rawakataridza. Ndinoti chirara zvako zvakanaka Lazi. Mabasa ako takaona. Chizorora. Ndini mumwe wako Enoki Chihombori, ndatenda.
Iye zvinezvi tasvika kumakuva ndipo pari kuradzikwa gamba redu, gamba rekuekta Gringo Lazarus Boora. Asi chandingade kukuzivisai ndechekuti hatisi kukwanisa kukuratidzai bhokisi rake achidzikiswa muguva. Tarambidzwa nevechechi yake, uyezve chanyanya kutisuwisa hatingati kusuwa hedu nekuti ndicho chitendero chaakapinda. Bhokisi raGringo rapwanywa iye mutumbi wake uchibva waburitswa ndokuiswa mukati, vanogadzira kabako so mukati meguva imomo ndo vamupfekera, asi bhokisi reya nekunaka kwarakaita kwega rapwanywa ndokubva mutumbi watorwa uchiiswa mukatikati matisingakwanise kunge tichiona mutumbi wake, asi ndo mafambiro ekupedzesera, ndo drama rekupedzesera raLazarus Boora. Tachera kuwa wakati wanaenda kudzimba tokusira munhu ndizo zvayo kana adzika mukati ndizo ngati tinozotora pakocheri pakuchera kwataita kwada uzongotenangira wana madzimadzira mubhomba adzike here vaende tisachera makuwa torei muende sokusira tisachera hongu tingati Gringo azorora, ende drama raitika kusvika pekupedzesera achiradzikwa. Isusu vemakamera hatina kubvumidzwa kuti tinge tichifirima, tinge tichiona kuti bhokisi rake radzika sei. Zvikonzero zvinozikanwa nevamwe vake vechechi vaipinda navo chechi ndo vati vemakamera panapa kwete. Saka ndosaka tisina kukwanisa kukupai mufananidzo webhokisi richiita sei richidzika, asi chatingangoda kukuzisai nzvimbo ino yatiri ndo yataradzika gamba redu, gamba munyaya dzekuekta Gringo. May he so rest in peace. Muri Zimbabwe mafaro angu kuti tatandara zvakwana, mazvionera mega kusiwa kwataitwa neuyo mushakabvu Lazarus Boora aizikanwa nezita rekuti Gringo. Ukangoti Gringo chete aizikanwa pasi rino rese. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Remember, Drumas Media taking you to another level. Musakangano amadzodikanwa kuti pepe patino premier munhu anotanga kukomenda wa kepi t-shirt ndezvako. Saka tinoda kuti tirambe tichicommunicata sevana veDrumas Media. Kubva kwandiri neakabata mushina wedu ndinoti muve nenguva yakanaka. Rangu zita senguva dzose ndinonzi Andrew Neshamba, and it's bye bye for now. Aiwe murume akanaka kwazvo, aiwe murume anoita madhirama anonakidza ukawanda, ndosaka maona kuti panhamo pake papananochi wakawanda. Gringo aiwe munhu anofara newanochi zvakanaka. Ndizvo zvaningotaura pamusoro paGringo. Tombosira ngomabra. Yesaya Gringo wanga ari munhu bhofan. Ndosaka maona tauya neuwandu hwedu. Tazongoona uno atisingazivi maselebhu akaita sana tsotsi chichi saka zvatirwadza edu, asi kumaguma azo tazongoita kakufarawo. Saka isusu tavaona nguva Gringo atirwadza, tazongorwadzwa nezvaitika uku kamugiro kacho, chitendero chavo ichi chatirwadza. Vazongovigwa unga imbwa zvavo, but tanakidzwa vatisiya. Thank you. ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuva yarashumba
vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvaera shumba, vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Unganyime mpururu. Mushauna harangero. Mushauna harangero. Tokumbira kakune mina emdzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana emkanyayo. Mandibaya. Tinokumbirawo. Tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Uwewererenje, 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 uwewererenje. Takumbira shumba onaka ndakutenderere watipa gwara reupenyu. Don't forget to subscribe to Drumas Media, and remember, Drumas Media taking you to another level.